Yes, please. National FM, the whole nation on one station. Mustudio Papa Isabel Pindira, fresh from Pontutu, Koblawayo. Ku Zimbabwe International Trade Fair. Wakadzi gogo chira Papa Isabel Magonatani. Lefukenjani. Tina siya kuluma. Tina siya kuluma. Akulu kuluma si chona ye. Tina siya kuluma. Kwanga kuliseko ku morning side. Asi kushap so good. Ay, po, rigidi, boo. Bojo. Kanyeva. Chemera kangasa. Katatu mzukuru wa sekuru. Chibutishi. Chakaipa. Yei. Chanetsa. Aja shupa. Kana muchifunga kuti padhankwe simunobata chimuti. Aiwa. Chimuti chinobatwa pa morning side apa. Hillside. Yeah. Mahatula. Pelandava. Makokoma. Amaiwe. Paka pasamuriwo. Yes. Acha chiripo ndakazopinda muna 60. Yes. Kwai muna 60 baba. Pane here chiri kupisa wani chete. Icho Zimbabwe, Africa, Zonga, the whole world chaunofana kutarisira. Ndichazodzibatanidza zvangu koma KB ndakachakuremerwa. Ndichataka nepabulawayo. Wani mukomana akaruwa chikomba boyfriend ya mai vake. Ivo vainde murume. Kutaura kuri pane nyaya irikutopinda mukoti pambare kota pa izvezvi. Ya gadi anga achidanana nemwana ari grade 7 pachikoro. Asi chiri kurwadza ndechekuti baba vari kuchema vachiti matichanga achizviziva. Ndakatonotora mwana chikoro kusvika pana tichawe mwana ndiye akafona kuti halo chiuya nemwana wevaridziwe akudiwa 13 years baba. God pachikoro. Aidanana nemwana wechikoro. Primary. Grade 7. Grade 7. Ende mwana ashayikwa. Baba vakabvunza vamwe vana zvikanziso anodanana nagadhu ndokuenda pachikoro. Ndo teacher komana wangu. Teacher kutora foni baba yemwana wakamira padhuze zvikanzi halo dzoka nemwana wevanhu. Achibva auya nemwana. Baba varipo. Nyaya itori kukoti. Izvo zviri kupinda mukoti akabatwa gadi. Okay. Ndine nyaya sabhuko pakaroye pachifika Zangarare. Mukufamba kwedu. Tiri vasi aiti tiri vatikitipa. Tiri vasi aiti tiri vatikitipa. Mukufamba kwedu tiri vasi aiti tiri vatikitipa. Tiri vasi aiti tiri vatikitipa. Po rikiti vo. Karoi shiramira tani. Yekukaroi mukoma KB kwachifika Zangarare. Sabhuku vanga vachigara nemwana wehanzvadzi yemukadzi wavo. Achibva kwaMutare. Vachigara nemwana wehanzvadzi yemukadzi wavo. Vachibva vataka kutamba nemwana uyu. Vachimuita mukadzi. Vachiita mukadzi kudaro. Vanhu vakazviona. But pane mashoko ekuti amai vanove ndivo hama yemwana uyu. Nokuti ndo vakatora mwana kuhama yavo. Vachizounza baba. Saka kana ari pamba ndimainini vemurume uyu. Achiti vatete kune mukadzi wepamba apa. Vanhu vazviona. Vari kuti amai havana kuda kusumudza nyaya nokuti vaiziva kuti vanokuda kusungisa murume wavo. Ndokubva vagara nenyaya iyi. Vanhu vakaita kutsvaga matsamba, manhamba, kusvika vamaona. Ndokufonera amai vemwana kunzvimbo yekwamutare. Vafonera amai vemwana kunzvimbo yekwamutare. Amai vakaziva mutemo. Ndokubanya ndokudza mapurisa. Zimbabwe regai ndikuudzei. Zimbabwe Republic Police vakomana vemabhandi. Vakaenda kuchikoro ndokubva vagara pasi kudzidza basa revanhu vanofurufuta vamwe. Kunyaya dzemutemo. Ndokusaka vachichengeta nyika. Zvadaro mukoma KB nyaya yakaripotera kwaMutare ndokusumudza mashoko. Amene kuti vanobatana sei. Zeterapi ichinobata kukaroi. Wanike paka wapindira pateni. Pasabhuku. Sabhuku wapindira uri pateni. Vataima akadaro vachada kusvitsa nyaya pachimuti munobatika sei. Icho kwadembo ya Zimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzinoti iso 0771 545 025 0771 545 025. Musadzibipa, musatamba padziri kana musifona private number. Nokuti kana muchike mafona ndinoda kusvika panzvimbo. Mukafona private number handichakwanisi kupindura ine handizokwanisi kufona ndisvike panzvimbo. Kuti tinzwe chiri kuitika asi ndichazokupai chimwe munhu anga achiti iye achipika kuhama kuti ndichakupedzai. Kana mune simba ndichakupedzai kunyange mukaenda pasi pemvura. Kukaenda maprofita kuona kuti 3 vese vachinoshandira ikoko vaipera kufa vese. Asi iko zvinozvi ndichakudzai zvakazoitika hamba yakazosangana neane Peter. Lekesane katemve mfeso muntu ndi washangani pabodzi na sutu tiri kubwerera tsopanopa. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua.
hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po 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 rikiti vo paka Karoi chifika Sangarare Jesus chako Karoi chiri kuti tani mukoma KB ndine nyaya ukaroi nyaya ukaroi mamiriro akaiteka miri yakadaiso kuna baba vanove sabhuku vanogara mukati menzvimbo ukaroi kwachifika Zangarare vanga vachigara nemuramu kana kuti mainini muning'ina wemukadzi but ari mwana wehanzvadzi yemukadzi wake but achibva mukati menzvimbo yekwamutare achibva mukati menzvimbo yekwamutare mhuri yeZimbabwe zvakaitika ndezvekuti sabhuku ava zvavakaita ndezvekuti vakatora mukana wekuti mukadzi akatora akatora mwana wehanzvadzi yake mwana wehanzvadzi yemukadzi auya pamba vari mainini vane 13 years dzekuberekwa vachigara vari pamba apo sabhuku vakatanga kubata mwana uyu kumuita mudzimai vatanga kubata mwana uyu vachimuita mudzimai vagarisani vemunzvimbo vakazviona vamwe vaizama kutaura naamai vanove ndiwo mudzimai wepamba apa kana kuti vanove ndiye sisi kana kuti vanove tete vemwana uyu vanhu vakaita zvokuona chirwiramwe chokuti vanogara mukati menzvimbo iyi vachibva vatsvaga nhamba dzaamai vemwana chikonzero vari kwamutare vachibva vafonera mai vachona kuti ndo zviri kuitika kunoku ndokuti maconnections nemwana wacho kusvika mwana ataura zviri kuitika izvi mwana ataura zviri kuitika izvi amai vachibva vaenda kumapurisa ekwamutare vachibva vatora nemapurisa mapurisa ndo vanoziva kuti ivo kana vari kwamutare zvinhu zvichiitika kuchinhoi kana kuchipinge kana kugokwe vanozvifambisa sei mumhepo umu vakomana vemabhandi right ndokubva vaita nyaya dzavo variko kwakazangarira ikoko kupaka ZRP Zimbabwe Republic Police vachibva vapindira pataini sabhuku vanga varipo kwanza vakangoti ndimbona samvura ndimbona iso tava kutawa nzaradzadza vachibva varova pasi sabhuku ndokubva vaita 1 week vasipo vasiri kuonekwa ndine urombo mhuri yeZimbabwe sabhuku vakazoonekwa vakazvisungirira pedyo neguva reumwe mwana wavo akatofa sautaura kune kwatiri kuita sabhuku vakaisiwa mochari mushure mekusungirira nenyaya yekuti havana kuzokwanisa mukati mekudzoka mushure mekutiza mapurisa vauya nenyaya yekunzi vari kupomerwa mhosva yekubata mwana wehanzvadzi yemukadzi anove muramu kana kuti mainini chibharo uyezve mwana uyu wacho aibatwa zvakare iko ndozve atanga urwere hwekuzvimba muviri kuzvimba muviri uku kwauya mushure mekunge sabhuku vashaya here kana kuti zviri kukonzerwa nekumbunyikidzwa kwaitwa mwana uyu vari kuti ivo kubva zvakatanga kubatwa mwana uyu ndo pakatanga kuitika dambudziko iri mwana akuzvimba muviri akatokanganisika sabhuku pakauya mapurisa vaizviziva here kuti nyaya iyi yakuzikanwa havanga vasingazivi kuti nyaya yakuzikanwa kungoona Zimbabwe Republic Police aiwa kuvhunduka chati kwataka avakomana vasi kutamba navo vasvike sabhuku wanga vane makore mangani handirazomabvunza but ivo ndichivaona inini sabhuku vanogona kunge vari kuma 50 tichidzika pasi 50 years vakambunyikidza vakabata mwana ane 13 years dzekuberekwa ari mwana wemuning'ina wehanzvadzi yemukadzi ndimaininika mwana uyu anenge achiti tete kune mudzimai wasabhuku saka kuna sabhuku anga ari muramu mukadzi nemudzimai wake sabhuku wanga wane mhuri yakakura sei vana 2 ameno chiri kuitika mukoma KB chakapinda kuna sabhuku ameno chakapinda kuna sabhuku chiri kupinda kuvarume tine nyaya dzakawanda dzatikatakura vari kuganga nezvipfuwo vari kubata vana vadiki vachibata vana vavo vamwe vachitobatwa nemarepu case kumunhu waanowirirana naye asvika panguva yekuda kuita bonde pasina kuwirirana sabhuku uyo anomakisa isu tose masabhuku ndinonzi T-Buzz padombo shawa pamvere chena mamwe masabhuku akutomakiswa haasi sabhuku chete uyu haasi sabhuku chete ari kuita nyaya iyi varume vazhinji munyika ino yeZimbabwe vari kuita zvinhu izvi vari kumbunyikidza vana mwana ari pasi pe18 years hakwasi kupinda murudo chero akabvuma haana kubvuma chawatsikirira ipfungwa dzake nekuti asaridza kuziva ndizvozvo asati akuziva achiri mwana mudiki
tumirai ma WhatsApp message pa namba zinoti 0718 692 244 0718 692 244. Mo komenta kubudikidza kane nyaya dzinenge dzatsudzurwa pano na Bosho Ngora. Morning KB na Bosho, ndakachibata chimuti ndinonzi tichaona kachidza paziko. Yes, tichaona kachidza paziko apo chakabatwa chimuti. 0718 692 244 0718 692 244. Baba Isabel, saka Sabhuku vakatiza mushure mekunge mapurisa asvikapo tobo vachibvarwa pasi vachibva zoonekwa wakasungirira after 1 week. Ndine imwe ndisingakwanisa kutaura izvo ndichazokuudzai yepanapa pawaterfalls kunonzi kumakomba yemurume wakaonekwa ari busy nembwa kushina nembwa mbwaya yemunext door wake. Waterfalls pamakomba apa pakomana nemajecha apa kunocherwa majecha kumakomba ikokoko imbwa yakatora mukana because inogara pa next door inomutevera yachibvati paka namwe. Akabatwa naniko? Akabatwa nevamwe mai kochi apo kwanzi kusweta ziya kudai aitokupura nyuku. Nyika ino 0713938538 kana 0789600748 pachamunango pantedu. Hello National FM. Wagwatika. Okay, legezani katibve kuti ndiani munango ari pantedu. Ma messages edu ari kunonoka kufamba. Alright. Ndakachibata chimuti ndinonzi baba Yvonne pamandara apo. Itapfo kumakepula sezvawo ndi baba Yvonne pamandala. Baba Yvonne pamandala. Aiwa ndakachibata ka. Hanzi taipfo kumakepula sezvawo. Bora nezuro. Ndaona bora rikuchandoka nezuro. Hangira kaipa. Fana vanotsvaira kubwe. Kudzidzisa. Iro chitori game but wanga tori pa training kudzidzisa vanhu bora. Mai Jacob hanzi nasi ndiri kumarondera. Kana vari kuwarara nogara kupi kana siya? Kunonzi kupi kuna na South Park andira. South Park. Nenyaya yekuti vanobva ku South Africa ku South Park. Vateka kupinda ka. Ndichibva pane nyaya iyoyi. Yakaite takutoenda pa South Park. Mune cheku South Park. Ndoda ichipapa ndo chandiri nacho. Regatinzwe kuti vamwe vanoti kudini kubudikidza kane ichi chekuhurungwe karoita Sabhuku. Maionere message yauya panapa iri kubva kuChinoi. Auta send Eves Chinoi. Hanzi kuti dzipa chimutengo hamubayiro wezvivi rufu kana Judas ndizvo zvaakaita. Ndinonzi baba Kimberly Mudhara Zuze ndiri kuno kuChinoi. Rabaibiri. Zvazvomwe. Mubayiro wezvivi rufu. Hai, baba Isabel. Saka kuti Sabhuku ava vakazvisungirira mushure mekwezi mukuona mapurisa vachifunga kuti aiwa nyaya yakuzikanwa. Saka apa ndakutoenda mukati. Nenyaya yekuti vasati vambomuenda. Wakatoona uri upenyu hwese. Saka pavaifambidzana nemwana ane 13 years vaifunga kuti zvichapera sei, zvichasvika kupi. Ende vanga vasingazvizivi here kuti imhosva. Vaizviziva? Kudai ari mwana wavo akabatwa nemumwe munhu vaimuita sei? Ipapo manje Zimbabwe chii chiri kuitwa, chii chakaitwa naSabhuku, chii chiri kuitwa nevarume, nokuti havasi Sabhuku vega, pane nyaya dzakawanda dziri kuitika. Kwanzi naInnocent Manyoso Sabhuku vanoda micheka 4224. Vari muguva imomo? Kwanzi mucheka vari muguva. Handisati ndakambonzwa Sabhuku akaita seuyo. Bhaibheri rakareva kuti mabasa ako anokutevera. Sabhuku uyo akazvitonga kare, saka zvakaiwana kangwarati. Ndinonzi Rushmore Toronga baba vaTrainers muzoziru tiri kubocha kwamarange. Kuri seko kubocha nhasi. Ona zviri kuita mamessages. 0718692244. Titendere pari zvino timopinda kamuchitoro nePremier Tobacco Auction Floors. Zvakawa baba Isabel. Baba. Naiko sports check yanhasi yataurwa here handina kumboinzwa. Ndinonzi Mainosa padhangwese. Fambisai shoko ndiroro. Caps United 2 Highlanders 1 muti 4 kuna Honorable Farai Jere. Make sure Chiragwi na Mr. Mapfumo. Ndida kutanga na Chiragwi. Okay. Mapfumo takapedza nawo. Right. Otanga nani? Na Chiragwi. Make sure. Hanzi take sure make sure Chiragwi. Saka anoziva pekudzimikira chidhori. Bosi bora kunori kudzimikira chidhori chako usati wapinda muground. Kozoita pekudzimikira chidhori kana mambotamba first half wakuziva kuti iyo timu yakamira sei inoda zvipi. Bosi lokudiwa na coach Chet.
saka muri kuti kudini ko pana make sure chirabu make sure ano make sure make sure ano kale sasa takazosangana nemasupporters eCape United kubulawayo hanzi kudini kune vakati kana ndisingakanganise video chikana rakazoenda takaprofita ipapo right tikataura kuti isusu sizvichimhanya zvedu isusu munamato taita 2-0 yakazoita 2-1 but 2 dzakaitika chero 2 dzasvika asi masupporters eCape vakashedzera kuti kana takwira pamusoro pelogo atidzike saka kureva kuti kana vakwira vadzike danhasi kundosvika tarotora league avadzike so Cape United iripo pa number 1 9 games 22 points, number 2 Hard Rock 9 games 18 points, number 3 Scotland 9 games 17 points, 4 Dynamos 9 games 17 points, 5 Ngezi Platinum Stars 9 games 17 points. Mushure kabema ba match day number 9 yakatambwa apo FC Hunters yakarowa ka Triangle United 1-0, Scotland FC yakarowa ka Moz FC pa home pangoni stadium 1-0, Simba Bora ikarowa FC Platinum 3-0, Ngezi Platinum Stars ikadraw ne Agama 2-2, T1 ikarowa ne Heranchos College 1-0, kuzoti ka Bulawayo Chiefs ikarowa Chicken Inn 2-0, Manika Diamonds ne Hard Rock wakadrawa 0-0. Ndio kama Pedro akaita kama fixers match day number 9 baba Isabel ku 55 yecho maizero lekembera se top 5 Cape United 1 2 Hard Rock 3 Scotland 4 Dynamos 5 Ngezi Platinum Stars ku vatevenda onde zuro vari papi Highlanders iboso elekezani kati sanyangare logo yacho kuti iramira tani yense make sure chiragwi makutaurisawo kani chiko anditine muromo chiguna kutamba futi mukazorowa musazopinda aiwa kurowa kweCape United aisinyaya yekuti ninge sina kugona vanhu havazobvumi kutamba neCape okay kudzorera vanhu padhuze kungopa mukari mwaya masese apa Isabel pfapfaidza ichemwe icho kwadembo reZimbabwe ndiri modero mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsutsura zvitika matima nawo senyika ino ndinoziva chimuti munenge makabata muri yeZimbabwe sekubata kwenyu kwamunoita nguva dzese chiri kurembera dzinza chiri kufamba nekupfapfaidza nekutsutsura nekupfapfaidza kuenda kunyika mukoma KB nyaya ndoda kutaura pana pamukoma KB rega ndingoshevedzera kuti paka Harare South Park chiri kuti tani nyaya yemuHarare South Park ndinoda kuti Zimbabwe muteerere munzwi nyaya iri kuitika tambotaura nyaya yevarume yekushungurudza vana nevari kumatare edzimhosva kwavanoita nyaya idzi tifambidzane tinzwisane kuti pasaita vamwe vanhu vanosorwa nokuda kwekushungurudzwa kwevamwe nokuti vana vari kuenda kuchikoro vana vadiki vanogara nevabereki vanoendesawo vamwe vana vavo kune vamwe vanhu vanoshanda nawo asi kana uchike kwazoparwa mhosva panopinda mapurisa kwozoendayo kumakotsi but vanhu vanozochema vachiti nyaya dziri kufira papi sambobata nyaya yekuti iyi yakaitika zvabuda zviri pachena. Let's say vana vabatwa kudaro nyaya yaendeswa kwadhokta mwana unenge wakabatwa kuchokwadi akabatwa dhokta ataura mashoko asi munhu iyeye unomuna ari community service munhu iyeye munomuna adzoka mangwana achiti manga muchiti kudii ndiani anosorwa apa mangwana chii chiri kuitika baba Isabel nyaya mukoma KB dzekushungurudzwa kwevana dzinenge dziri kuti vanhu vari kushungurudzwa kazhinji vakawanda vacho vari kurarama vari panyika asi munyika muine mutemo kudaro zvakuchikonzera semumwe muteereri uya ataura chitizo vanhu vari kuona sekuti chiro ndikabata chibharo ndinodzoka nokuti ndinoziva kuti zvakamboitika vakamboita izvo varipo panze saka zvakuita sekunonzi zvinhu zviri nyore izvi. Inzwai nyaya ndotaura iri paSouth Park. Pane mwana ane 13 years kuberekwa anodzidza pane chikoro chiri kuSouth Park inove primary. Mabereki ndichitaura nemubereki wemwana uyu ndataura nemubereki wemwana ndikataura nemwana wacho nhasi vaenda kukoti. Mwana uyu anodzidza pachikoro chiri padhuze nepamba kungofamba zvikuende papo vabereki nematicha anoziva chikonzero chiri padhuze nepamba. Inzwai zvakaitika baba vakashaya mwana kumapasi 8 dzemanheru ndokutsvaga mwana ndokumushaya ndokubva vabvunza vamwe vana vari panzvimbo iyi kuti mwana wangu atiza pano pamba ndimi mashamwari ake munodzidza naye. Vamwe vana zvikanzi endai mamutsvaga kuchikoro anodanana nagadhi wepachikoro grade 7 13 years mati kudii anodanana nagadhi. Saka mukaenda kuchikoro kana mamushaya ndiko kwaanenge aenda.
baba vakafamba kuenda pachikoro ndokutsvaka headmaster ndokutsvaka mudzidzisi wemwana uyu. Mudzidzisi wemwana uyu achibva ati ndanga ndichizviziva anodanana nagadhi, regai ndifonere gadhi. Ndobva afona tora foni, ndobva afonera gadhi zvikanzi iwe dzoka nemwana wevanhu. Gadhi achibva auya nemwana, auya nemwana vanobvunza tisha kuti munguva yese mazviziva kuti ndo zvinoitika. Zvikanzi tanga tichiita mainvestigations nditisha naheadmaster. Makamubvunza here mwana ko pamakuva emakuita mainvestigations enyu aya ko mwana wangu kana akakanganiswa? Ndobva varipota nyaya, mapurisa achibva vabata gadhi. Vabata gadhi ndobva akandwa mukati. Nhasi ndo pari kuita sei, pari kuenda kukoti. Ndatora mukana nhasi wekutaura nababa vemwana pamwe chete nemwana. Mwana ndinamubvunza, mwana anotaura achiti ndakakombiswa musi wa 7 April nagadhi mwedzi unoyo. Ndo patakatanga kudanana. Tatakudana musi wa 8 ndakandiudza kuti inini handi ndokuratidza sisi wangu. Ndobva taenda kumba kwa sisi. Taenda kumba kwa sisi musi wa 9 sisi vakati isu inini ndine hanzvadzi, ndine sisi wachona. Kana uchida kuya hako panapa unouya uchindiona anytime. Mwana anoti iye ndichibva kumba dzimwe dzenguva ndisati ndasvika kuchikoro, ndaisvika dzimwe dzenguva ndosiya bhegi rangu kuchikoro ndobva ndaenda kumba kunoona sisi vagadhi. Tete ava sisi ava vanogara kupi? Vanogara munzvimbo iyoyo padhuze nepachikoro South Park ikoko. Vakura seiko tete sisi? Makuru avo ndio asina kuzotsvaga, but tete kana kuti vane murume anoda kuzotsvaga. Ko iye gadhi yakura sei? Gadhi gadhi aturi munhu mukuru ende ni gadhi ndobvunza mwana wakalimbiswei chakaita kuti muzodanana. Ndabvunza zvakare mwana kuti iwewe kuchikoro kwauri uku unozviziva here kuti mutima unoti kudii? Mwana anofanira kuroorwa aine makore mangani, kana kuziva murume aine makore mangani? Anopindura achiti over 18 years. Yes. Une makore mangani? 13. Gadhi akakuvimbisei zvikanzi akati ada kundiroora. Anoda kukuroora rini? Muna June. Iwe une 13 years iko zvinozvo. Muna June 18 dzinenge dzakwana here? Zvikanzi aiwa. Zvikasaka muchaita sei? Zvikanzi akanditi iye kana anditora ndiye anozondiendesa kuchikoro. Ndikati right, kana akukuendesa kuchikoro uri kumba kwake haazokuita mudzimai here? Zvikanzi andizivi kuti aizozvifambisa sei. Makakwanisa kuita bonde mese here? Anoti kwete hatina. Ndikati iwewe unozviziva here kuti chatariswa? Zvikanzi ndakatotariswa ndiri musikana ende chokwadi handida kuita bonde naye, asi tanga takudanana. Vachitoenda kwatete Vaisabel papa amuna here kubvunza kuti uyu security uyu akura sei? ndo pandisina kuzosvika mukoma kepi nditozvona kuti ipapo ndakasvika ipapo kuti security akura sei. Saka tichaibvunza ichiri mudariro, mukomana ari kupinda mukoti nhasi. Maticha vaizviziva kuti vana papa pati ticha achisvika achibvunzwa nababa ndiye akafonera gadhi sisi vagadhi achibva tora nemwana kuti ndauya naye nini. Vanomubvunza kuti komwana sei? Zvikanzi dhedhe wangu akaida kundirowa goma ndofanira kutiza ukananga kupi? Zvika ndikananga ikoko. Ticha akaitozviziva ndiye atoti halo uya nemwana wevanhu. izvi zvakaitika rini izvi? Izvi zvakaitika musi weFriday. Friday mwana aifanira musi weSunday. Sunday. Isusu nyaya iyi ndakabatwa tiri pamugwagwa tichienda kuBulawayo. That was Sunday last week. Okay. Sunday last week. Ndo pakashayikwa mwana pamba. Achibva baba vachibva vanzi aiwa kaendai kuchikoro munobvunza. Achisvika kuchikoro ticha achibva vafonera gadhi. Zvikanzi uya nemwana wevanhu iwe. Mwana wangu achiva toya zvesho. Saka vamwe vana vechikoro vaitozviziva. Kana ivo ticha vakati taizviziva but taita mainvestigation. Ipapo ndopari kurwadziwa nababa vemwana ipapo kuti kana maticha aiziva chinhu ichi inzwai kwairi kuenda manje. Tenyoro shiwiri binifu vakachiwenga mati tinotsvaga sei nyaya. Inzwai Zimbabwe, nyaya yakaita kuti maticha asasimudza nyaya izvi. Inyaya kuseri kune chiriko. Pana ticha ari pachikoro apa ane mwana ari pamuviri,
ane 16 years zokuberekwa. Ticha washakari ari kugara nemwana ane 16 years zokuberekwa ane pamuviri anove mudzimai wake. Pa same school. Same school. Chikoro ichi ndechei. Mukoma KB. Ndinoda kuti nokuti takati chimhanya vanhu vakupinda mukoti. Private ere kana kuti chikoro chehurumende? Ndopanda kuti ndizovabatisa kunze ndinzwisise because tine zita rechikoro zvese zvakamira zvazviri. Tazengeta kuti ga tichimhanya mwana uyu ane pamuviri uyu ari mukadzi waticha pachikoro apa yaitori shamwari yemusikana uyu wokuzoshedzwa ari kumbe kwagadho. Ari kudanana na gadho. We 13 years uyu amuna ukama hwacho vaitotamba vese vana vadiko nemakora. Kureva kuti pachikoro apa Zimbabwe apa mapurisa pari kuitika yese yese. Maticha hachakwanisi kubudisa nyaya dziri kuitika nemhaka yei naivo vari kugara nevana vadiki vane nyaya dzavo. God, teacher, headmaster na sisi ngavapinde mukati God, teacher, headmaster na sisi ngavapinde mukati mudhara Jesu akapiwa community service yokuti anozokonzeresa but haana kuzokonzeresa ko headmaster, teacher na sisi vari kusarirei panze ivo vachitobatsira kubhinywa kwemwana mubvunzo kumapurisa. Ita 4 kutimu mashasha Boss London, British Chingaipe, Shekman Matono, tichaona Makwerere, Thomas Mateta, Steven Siabua, Mai Nosa, Mai Craig, Mai Chingaipe, Tinashe Gotora, Victor Katiyo, London Chingoma, Alec Gweja, ndinonzi Mr. Intelligence, Kelvin Joao, Pachingoma Famu Kuguruwe. Kwanza mdara Jesus akabatwa nemhosva yokurova one way kwadziri kubva iko. Yes. Achibva apiwa community service akabatwa nemhosva yokuda kukonzeresa asi haana kuzokonzeresa. Achibva apiwa mutongo wake ko ava vari kukonzeresa. Mukoma KB. Zimbabwe vabereki vemwana ane 16 years ane pamuviri ari kugara naticha vari kuzviziva here? Vabereki vemwana ari kugara naticha zvotoreva kuti havasi kuzviziva. Vabereki vatova kuti ndo zviri kuitika pa izvi, ndo zviri kuitika izvi. Wona izvo zvakukonzeresa manje. Vabereki vane mwana ndo parisati ari kugara akuziva naticha vari kuzviziva here? Hatisati tadzika nayo manje kuti tione kuti vabereki vemwana uyu vari kuzviziva here kuti mwana uyu bhozi atoine pamuviri anofanira kutombvisirwa marika. Inogona kutobata zvakare nevabereki vacho kana vabereki vacho zvakare vakapiwawo mari vakaroodza mwana asingaite vakaroodza zai. 0713938538 kana 0789600748. Inzwa Bhozho. Chikoro icho ngachimiswe Kanyemba na Bhozho. Gadhi uyu hapana chekutaura munhu mukati. Ticha na headmaster votevera kumashure nasisi kumashure futi. Mutsa Victor Katiyo, Tinashe Gotora, Alec Gweja, Boss London, British Chingaipe, Kelvin Joao, Addington Pukanya, Trimo Liber, Denford Chari, Constable Gwena, pa Epworth Police Station hapo, Prominent Mandombore, Gaisa Moro Gwaya, Mai Makoni, Brian Manzewanzira, Nobel Chabeta, ndinonzi the Radio Inspector, Shokman Matono, Nripa Kenbon. Hanza chikoro icho ngachimiswe. Mudzidzisi akangofanana nemutungamiri. Handiti ichokwadi. Mudzidzisi ndiye anoswera nemwana, anopiwa vana nevabereki, ndiye mubereki wemwana, anovimbwa, ndiye ziso rehurumende. Kana vadzidzisi vakusvika pakuita zvakadai zvakurevei baba Isabella? Aiwa mawane nevabereki vawirirana. So ndine tsvakurudzo mukoma KB tinzoti private school kana kuti bosi tange takumhanya but iri kurwadza tatanika ijambiri chikonzero kutaura kuno kwatiri kuita vanhu vari mukoti ndizvozvo. Izvi Zimbabwe inenge yakamirira kuti inzwe kuti iprivate here kana kuti government school. Ichokwadi. Pachikoro apa monzwa kuti pane vana vangani. Anditika vakomana vangani vasikana vangani. Ende chandoziva ndechekuti ingave private asi honorable Toramwe vakati zvikoro zviri munyika yeZimbabwe zvinoshanda nemutemo munyika pai wemuZimbabwe. That's private kana kuti government. Ichokwadi. Zvese zvinoshanda nemutemo wenyika yeZimbabwe. Coach KB na Bhozho, chikoro icho ndiri kusvika kwamangwana
ndatsamwa ndinonzi Albert Dzakatira pakuwadzana Yes. wakalipa Chera kafamba netsoka yalusura tosika. ndiye vanofamba nekombi yakanzi kudini zviya Dzakatira. ihi Alright. ane kombi inoplaya machipisa kuwadzana Alright. inenge yakabata chimuti Saka anogona kutopasvika. anogona pasvika Anogona pasvika. vanhu mukati awo hakuna mafanizi akadaro. Mutsai mudzimai wangu, my wife, my praise Nhema nevana praise Prince Richard Nhema pabwera Nhema village ndi Refine baba praise Nhema pa Looking Farm sababu muHarare. Icho. Yes. Baba praise vakachibata chimuti kuti dzvi. Vanhu mukati baba Isabel. Papa. 13 years, grade 7, gadi ne uku, teacher ne Ikuku. uku, headmaster ne uku. Vanhu vaenda nekupi? Apo vabereka kuti vana vaenda ikoko. Apo ari 13 years ari kuendesa kwatete. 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 Iyi ndiyo hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yako iyi. Kana wangofunga kuya kuno unewo chindiona. Ndiri tete. Kuti Bozo. Police get busy. Batai mudzidzisi na gadi uyo plus kana iri private ngachivharo zvamuchose ndinonzi Oswell Dukwende CBD Harare. Zvikaoma. Zvinorwadza baba Isabel. Tichataura nava Torirai. Honorable Minister. Torirai moyo weprimary and Secondary education. Tinzwe. Kuti vanoita usini chikoro chakadai. Uyezve nemapurisa. Asi mapurisa vatoshanda basa. Chikonzi vakatobata munhu. Pane nyaya apo. Police get busy. Nhubu dziende mukati idzo. Dziri kuroora vana vadiki. Ndinonzi Stenanzi. Nhamo yemari kuangwa. Rowai futi katatu pasita rangu ipapo. Stenanzi nhamo yemari. Stenanzi nhamo yemari. Stenanzi nhamo yemari. Paangwa. Po. Rikiti. Vo. Baba Isabel. Ane nhamo yemari mukomakebe. Ndomudza munhu kunoona izvezvi. Anoona mari. Muda kuti anoonani? Chadhogodha mimba yebere. Duva. Na chadhogodha mimba yebere. Alongside boss Chera. Zimbabwe. Vatereri. Kana muchiti munobata chimuti, pane chimuti chinobatwa kubulawayo la. Uchipinda mutown. Iko ku ZITF grounds. Ukaenda kumaHatula. Woenda ku Morningside, woenda ku Hillside, woenda ku Mpopoma. Aiwa, pese pa unenge wasvika. Country park. Unongonzo handiri Yasimudza mpata tirove pakatsika. Akafunga kuti ikompozera kudikika kuti ngaichitongopinda mustudio zayo pabulawayo yarohamba. Ndimutsirewoka Honorable Dr. Max Monjanji. Dhuma zvedu ikoko. Vachifamba seutungamiri utekwa-tekwa vachiona zviri kuitika. Yes. Aiwa, zvakarongeka. Comrade Chipolopolo pa Glendale Mazowe. Komukoma guest Mutengwendi. Gunners. Gunners guest Mutengwendi. Baba ukaona vachiekta vakudzidzisa zviri kuitika kuti pachiuto kunoitwa sei. Right. Aiwa, ndakadakirwa sei. And stand yeZimbabwe Defense Forces. Panga pakazara vanhu nguva nenguva vachipfekedzwa vachikwira pamusoro vachizama kumboona sei asi vana bhocho takatochikatikati vakomari vanhu vachiona pfuti dzatinadzo senyika kuti keshe vafana vaitodziritsaka izvo zvinokonzera kuti vana izvozvezve mangwana vaitoshedzera kuti toda kuenda ikoko tizomirira nyika yedu toda kuzoita musota toda kuzoita muganazi zviri kufambira mukoma blessing ikadira paKenyan embassy apo hanzi tenge takachibata chimuti kuti dzitsika mwana tsika right regatinzwe vaterere kuti vanoti diniko neichi chepapi South Lipari baba Isabel baba okay it's all right andidi maitanga nyaya yacho zvikanzi ko imboimbaika kambokaya 100 yasimudza mubhadha in isindebele ndinonzi vamulauzi pachitungwiza chete tina chete aupela tsudzura papa Isabel andilila kubulijikobola tien aiwa ndoya tinovharisa nayo ndakukonzeresa ivi
pachikoro ichi pane nyaya dzakawanda baba Isabel, because God has ega pari kuda vakomana vanokwidza mabhandi panobuda zvakawanda. Ticha aidi kutsura God agogo muriteo musika mumbare. Icho kwadi chiri kutaurwa pachikoro apa pane nyaya dzakawanda dzakawandiswa, nokuti kana ticha ari kugara kane mwana ane 16 years ane pamuviri, God odana nemwana ane 13 years, nyaya yoramba yakatsikwa-tsikwa. Pane zvakawanda zviri kuitika ipapo. Wai vachitsika-tsika nekuti kugara nemukadzi haisi secret. Zvinoonekwa nemunhu wese, kunyange vakuru vari kuzviona. Kana zvakukwesa kuonekwa nevabereki, ende mwana akatorwa ari kugara naticha uyu, eitori shamwari yemwana uyu zvakare angakuenda kunovharirwa naGadhi. Mabata here mutauriri weprimary and secondary education. Yanga isingaitiri mukoma KB. Ndazama kutombokwira mumuti kuita sei kuti foni iite. Southly Park. Southly Park. Ndokuna honorable. Southly Park kuna honorable ani? Kanopula. Kanopula. Ngati babate. Honorable Kanopula. Anditi. Icho kwadi icho. Tobata honorable minister. Honorable minister. Torai moyo. Vafambire nyaya idzi pachikoro apo panogona kunge pane zvakawanda zviri kuitika baba Isabel. Haiwa KB apo pawati ndosaka varume tichinzi tiri dog. Inini ukanzwa vakadzi vachidaro inini handipo ndiri murasa ini handisi dog. Tiri tu Sabhuku uyo ndaona vakomana vekudenga vakabata chamboko kunonorohwa munhu kudenga ikoko. Ndinonzi Joshua Mazadza mukomana wechidindo nga. Chidindo kuti nga. Inzwa ka Joshua Mazadza. Anditi wani murume akaita musikanzwa, zvinonzi varume vese munoiswa mubhasiketi iroro. Ndosaka ndati inini madzimai nokuda kwekuti vakatadzirwa nevashoma-shoma, asi tese tinoiswa chi musame category. Noti kuti ndati mimi rasa. Amaiwe. Joshua Mazadza zaramba wena. But wona zviri kuitwa naSabhuku. Ndiye mwe wedu mwe murume uyu. Kumwe wedu zvakareka. Ari kukonzeresa. Gadhi. Kuwepa waterfalls. Wekusina nembwa. Avarume musati daro vadizo. Hanzi dai Sabhuku akafa kechitu. Vaterere. Papa. Dhuma. Nani futi? Kuzeta ITF ka. Precious na Progress Jenya. Twins. Echidzimai. Precious na Progress Jenya. Oda we vanobva kupi? Vanobva kuChipinge. But vakaroorwa kupi? Kubulawayo. Ndakanzwa kuti vakaroorwa. Vanga vari vana vemusoja. Ndofa varoorwa nemasoja. Uyu akaroorwa nemusoja, uyu akaroorwa nemusoja. Zvadaro vari matwinzi kudaro, one achibva aita vana 3 vasikana, umwe akaita vana 3 vakomana. But vanomuka vaona vachibva vati mutisitirewo shoko kuna Dorcas Moyo, toda kumbomuona. But mukavaonawo vanhu ava vakada kufanana na Dorcas Moyo, vakauya pastendi tiri POSB vachibva vatamba ipapo maiweli. Maiweli. Zimbabwe inde varimo muchikwadza mutimu futere Twins Association. Varimo. Zimbabwe ka mukazo tichazovabvunza kuti vanoda here kuti tiposte picture yavo pa National FM WhatsApp channel. Muone kufanana kwavakaita. Saka vari kuti Dorcas kana wakatera please chibate. Timbotaura newe. Enda kakabata chimuti Dorcas. Akashibaiwa kutoka nochibata. Iwe Gadhi. Haiwa zitara zotaurwa pana patiride. Sekurinda midziyo yechikoro. Takarasima nevana vechikoro. Wazvimbirwa manje. Wawe kupinda mukati nawo. Police get busy. Ndinomutsa Abigail Chabeta neshamwari dzake vari pachitongweza pahuru yadzo pamusika apo. Vakachibata chimuti netimu mashasha yese nemhuri yekwaChabeta. Ninchemerewa Nobert Chabeta pachivaka nenyama kuhurungwe. Kuchengetedza midziyo yepachikoro. Baba Isabel. Saka baba vemwana vari kuti kudini mushure mekunzwa nekuona zvese zviri kuitika. Vanga vachichema mukoma KB.
kuchema cheko kutochema cheko chakuti wongo mwana anausika pakubatwa but akatodzidziswa sezvinoita atoenika muka experience kwekuita mabasa aya. Mwana akatsurwa kumba ari kutiza achienda kwatete hanzvadzi yemukomana apo apromotion ndoda kukurora rini June apa ni 13 years kuizvo zvimwe dzino ndopi April kuswera mangwana kuita next month zvakaoma. ndamubvunza mwana kuti saka iko zinoti dzine dzakwana here unotoziva kuti kuroorwa kunoda above 18 years svika nzese dzakwana handizivi ikoko ndakavimbiswa asi ndichaendeswa chikoro ndiri ikoko. ya zvakaoma. 26 minutes past 11 mamuka seko mukoma KB na Bojo sabhuku inguruve yakazvikanga nemafuta ayo hatinzwiri tsitsi mundi inorhepa vana. Baba Isabel pfapfaidza chimwe tsudzurani Zimbabwe iri kuyembekeza ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura muri yeZimbabwe paka ndapinda pagweru mukoma gweru ndapindira pagweru kudaro. Nyaya ndiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe inyaya inorwadza zvikuru sei nokusuwisa nokuti inyaya ine kufa kwevanhu pakati. But nyaya ndiri kutaura yakamira sezvizvi. Kune amai vane mwana wavo but mwana uyu iko zvino zvevane vana vanokwana kuita ivo 4. Mwana uyu ndiye first born yavo but zvairi first born pavakaita vana vechi4 baba vepamba apa vakabva vashaika nenyaya yekumwa poison vachibva vafa. Vamwa poison yange iri nyaya yekuti vane muning'ina wavo wavakanetsana naye but muning'ina uyu kwavanofamba nokuenda ndiye anenge achitaurwa chinzi izvo kurwara kuri kuita mwana wako ndiye anobatwa. But mwana wemuning'ina iyeye anogara achibatwa iyeye akaenda akaunganidza veukama achibva ati zvandoda kutaura panapa ndezvekuti ndati ndikuzivisei kuti mukanzwa kumba kwangu kwaitika rofu anenge auraya kumba kwangu ndeuyu mukoma wangu uyu. Waari kutaura ndiye mwana ane mwana ari kurwara. Mwana uyu haachafambi, mwana uyu akungodonedza rute zviya zvikungoita sekunonzi atiwe munhu ari kurwara haatauri anosumudzwa achiita sei but ari kubatwa wacho ndiye atanga kuudza vanhu kuti mukazonzwa kumbe kwangu kwafiwa ari kunongedzwa ndibaba vemwana ari kurwara. Pullman selector inyaya yekugwero mukoma nemuning'ina mukoma ndiwo vane mwana ari kurwara. Akura sei mwana uyu? Mwana kana sikakanganise ari kuma 23-24 years. 23-24 ende vane vana 4. Iyeye ndiye first born ari kurwara wacho. Ari kurwara achingosvika grade 7 ndo pakatanga kurwara haachafambi akungoita senge munhu asinganzwisise anotaura ega anenge achingosiririka rute right. Pari kufamba mukoma munhu wavari kubata muning'ina wavo asi muning'ina uyu ndiye akaunganidza vanhu veukama achivati mukanzwa kumbe kwangu kune dambudziko raitika mukoma wangu uyu ndiye anenge auraya uyu but iye mukoma paari kufamba ari kunzwa kuti mwana wake ari kurwara uyu ari kukonzereswa nechi nemuning'ina saka muning'ina abva atanga kuenda kumberi kuunganidza vanhu kuvharira mukoma zvinosimbisa zvinoda kuunganidza hama kuti vanhu vataure nyaya dzavo asi vozoona kuti nyaya iri kutaurwa iyi ari kutaura wacho ndiye atori konzeresi. Hama ngadziunganidzwe kuti vanhu vaite sei. Zvimwe zvacho zvinorwadza because zvinenge ichiitika masei vanhu vanenge vaita sei vanenge vachiziva zviri kuitika. Inzwai baba bati right. Muning'ina mukoma afamba ari kunzwa kuti muning'ina wake but paanofamba mwana uyu ari kubuda mhepo inototaura ichiti afamba izvenyu chero mukafamba hamundikwanisi ndotoda vakasimba vanorema. Mhepo ichibuda pamwana ari kurwara so vakaita kumuprofita wokutanga. Muprofita akachema aripo pamba ipapo akati ndidzorere kumba ndikwanise kusvika ndiri mupenyu. Achisvika kumba muprofita achibva afa. Then oroshuwiri binifo wakachwemba kimini kwacho muprofita aifa mukati meguta reHarare ndokubva afa. Ndokubva kwaita muprofita wapiri akabva munzvimbo yekuZhombe ndobva aita kunobatsira ikoko. Abatsira ikoko ndokuti vedu we ndakunzwa musoro ndokubuda mututu ndokubva aendeswa
kugweru hospital ndobva afa. Tuvabatsiri vadonha nenyaya yekurwara kwemwana. ndokubva kwaita godobori ng'anga yechikadzi yakabva kuShanghani akabva kuIngezi. ndobva aenda ikoko ndobva afira pamba akazotakura zvake achiendesa kuchipatara zviya zvekuti munhu achiri kudziya but achisvika kuhospital zvikanzi munhu wamai aita sei afa but aibuda zvakare blood remu munhu nemunzeve. vanhu vari parufu zvikanzi neukama ane mwana uyu vedu weye handichazivi nokuti vanhu vapera kufa ndoita sei. ndokubva vataura mashoko ekuti toita sei nenyaya iyi. inini pachangu semubereki wemwana uyu handichararame zvakanaka ndakutofunga dai namapoison ndife hangu nokuti neniwo zvakare mwana wangu mupenyu but ndakuita sekunonzi ndindi kuurayisa vanhu. wandadana kuzobatsira ari kufa. wandadana kuzodana kuzobatsira ari kufa. saka pita ndife inini. kwakafa vabatsiri vangani? 3. kwafa vabatsiri 3 mukoma KB. last week iyi ndokubva vataura mashoko vachiti ndo zviri kuitika. ndoita sei? ndakambonzwa makataura nyaya yepakati but ndisati ndataura kuti mundipe nhamba. inzwai mashoko andiri kutaura. vamuri kuda kundipa nhamba dzavo kana panyaya yakati tangai mamuudza kuti kumashure vakaita kunobatsira vakafa. kana vachidawo vochiuyawo havo asi tangai mavazivisa zvakaitika kumashure. ndobva ndataura nehwani nhamba dzemunhu wenyaya imwe ikameitika dzanga dzisingaite. zvandakazopa nhamba iyi mubatsiri uyu nemusi weSaturday anga ari pai anga ari muBulawayo nhamba yake ndobva yaita asi agari kupi muBulawayo but zuva iri anga ari kupi anga ari kuBulawayo nhamba ndobva yaita nhamba zvikanzi ndofanira kuti ndishande musi weSaturday muBulawayo but ndikuda kuendako kugweru. ndakupita kati kugweru ndikati kubatanidzepa manhamba zvikanzi ndoda kuendako but ndisati ndaenda ikoko ndoda kutanga ndadzokera kwandoitira matare angu. ndozodzoka ndobva aenda zvikanzi ndakuendako ndikati manhamba aya chitenge kutaura mega muri mukati mekutaura vari mukati mekufamba mukoma KB mota ndobva front tire yomubatsiri ndobva buda muroti. ari kubva kwaBulawayo abva kwaBulawayo aenda kwaanoshandira. kubva kwaanoshandira ndofunga kuno kuwedzera masimba here achienda ikoko mota ndobva yabuda muroti. yabuda muroti mota yachibva yagadzirwa mota yachibva yafamba achipinda mugore reBulawayo ndobva aroverwa kumashure neimwe motokari. zvikanzi mota enda kumapurisa zvikanzi aiwa driver mota ichienda kumapurisa tinenge tichida basa redu anga achidhaivha ndiwo driver ka ndione kodzero yekudavira zvaitika. mudriver ndobva aenda kupi ndiye aroverwa kumapurisa. une chitamba here mota yakakwana here aiwa mhosva ndechi ndiye arovera vachibva vaenda ikoko vachibva vanoita nyaya dzavo avo vachibva vaenda kwakuchitsvaga motokari mukoma KB. handi mazuva ano kune motokari dzekuti mukangoenda pafoni inobva yauya. iyoyo mota iyoyo mukoma KB iyoyo mota iyoyo. ndiri kukumbira vagari vemugweru kune motokari yakadzimwa nevanhu yakutsva. yakadzimwa nevanhu yakutsva motokari mukoma KB. ndobva vatsvaga imwe motokari ndobva vachitaura nababa ava kuti ndiri kukumbira imimi mutsvage motokari muri imimi. ndobva yakatorwa vachibva vaenda ipapo zvikanzi handisi kuda kupinda mumba ndoda kugara panze pane muti panze ndokuenda pasi pemuti vachibva vaenda ipapo. zvikanzi handisi kuda kusvika chinje pano handisi kuda kupinda mumba but ndoda kugara panze kana pandiri manje dambudziko ranga riripo nderekuti pamba apa hapana jurawo. vachikusvika chete mwana uyu kwachitaka kuchema mwana uyu anga asingabuditsi mazwi anongoita zvezvekuti anosiririka ruti kwakutaka kuchema achibuditsa mazwi zvezve
achienda ipapo achibva anovambundira achibva anzi no mugezei asagezere pamumba zvikanzi chererai kana matanda ekuti munongoisa mazambia kana machira kudai so akwanisa kugezera ipapo achibva ageza ipapo apa achingopedza kugeza ipapo mukoma KP baba vaya vanogara futi kopi kugweru hama nehama dzinogara kopi dzinogara kugweru saka family iyi pakutanga vakasiyirwa imba nevabereki vavo munin'ina uyu ndiye akabudiswa mumba umu achinzi tarira ndine mhuri kukura kwemhuri yangu zvino zvetigare here panapa kana uchida tinogona kubatsirana kuti ukwanise kuwanawo imwe imba uchigara pako pakuti tese tigare panapa tiine mhuri azviite. Munin'ina akabudiswa nani? Akabudiswa namukoma vanhu vantu vanimwana ruta sei ari kurwara saka kuti munin'ina akarwadziwa nekubudiswa kwakaitwa mumba ndo pakatozobuda kava kutoudzwa achinzi pamba pamugere panapa handisikuda kupinda mumba pambori pamba pani zvikanzi pamba pevabereki zvikanzi wai uyu akabata demo achiti sei ndakabva pamba zvikanzi chokwadi but ndakabuudza inini nditori neimwe mari yandakatomupa yekuti pamwedzi mitatu yega ndinofanira kubudisa mari inotenga 10 mabhegi cement yekuti imba ikeite sei iite saka izvezvi tatori nemwedzi inoda kusvika 9 ndichibhadhara masimendi zvokuti chikamu chemba yake chinogona kunge chine pachatauve izvo iye pakutora mari zvakare ari kuita sei ari kulaza but anongoudza vanhu achiti imba indeyedishi and imba yevabereki so ndo pari kubva nyaya ndobva vagara zvikanzi wow no problem right kana chike ndabatsira mwana uyu kunosvika mangwana makuseni ndoda kuti munodana hama yenyu izvi but musadana muri mega mukadana muri mega moita sekunonzi pane zvichaitika kumashure munogona kuita mhosva munogona kutorwa nemapurisa pano zvatakuda kuita panapa ndezvekuti chiudzai hama dzenyu dzise dziri padhuze vangave vanasikana nevanakomana muvaudze kuti ndatsvaga mubatsiri uyai muzoona mwana achibatsirwa then all she will be beautiful wakachwemba iri tiniforiti we zvikanzi vamwe vari kuzhombe vari kure vamwe vari kugokwesenda vari kure zvikanzi tovamirira ngavauye vanhu vachibva kukwira motokari vachibva vauya kudaro mukoma KP vamukoma vaya vari mugweru vanhu vanyakukonzeresa havana kuuya vakuita zvokufonerwa manje zvikanzizo pane kwandakandawana peacework zvikanzi munowana peacework sei mune kubasa kwamunoshanda inga takatawirirana nezura one sefamily ane kubasa kwake ngaakumbire vamwe vabva kugokwe vamwe vabva kushombe imi muri muno moti muri kure vachibva vasvika pamba mukoma KP vakangobva vachimhanya vachisvika vachibva vati ndiri kukumbira kuona mwana arikuda kubatsirwa asho ari kubatsirwa kuti ari kopi zvikanzi aiwa mwana muchamuona tinombogara meeting seveukama zvikanzi handigare meeting nevamwe ndisati ndawana mwana ari kubatsirwa apo mwana manje akati nemubatsiri ndiri kukumbira mumbondivigira mwana mbijana nokuti pane zvinoda kuitika pane stage yatapinda yange yachikonzera vanga vachifa sokureva kwenyu asi simba rinobva kumwana taritora nyaya iripo ndiye kuti mukomana akasvika akaenda pamwana panapa handife ndega tinokuwara tese kusanganisira baba vemwana hamufi makatsvaga mumwe mubatsiri zvakare chikonzero muri kutoenda so baba veasvikati handigari nemi pasina mubatsiri achibva angosumuka achibva enda kumota kwake because mota yake zinge yatevera yasiya bondero hayo vatari mapurisa yazinge yatevera achibva enda ipapo achibva taka kungoti ndakutsva akagara iyo baba munini baba ndakutsva ndiendise kuchipatara vachibva endiswa kuchipatara vachisvika kuchipatara ndiye saraiwo iwo ndo wakafa mwana havana kumuona so chiri kuitika pamwana iko zvino ndechekuti mwana akatanga kuchema akubuditsa maso anga asingabude aya pari zvinozvi chaakuitwa nemwana chiteko zvinozvi kutaura mashoko anonzwika but nyaya yakunetsa manje baba vakabva vafa vana vababa vaya manje vana vaba munini ndobva vaendesa nyaya kumapurisa taurairwa baba so mapurisa kuti kana muchiti maurerwa nyaya baba vaurawa sei vashodwa here vaisiwa poiseni here vatsikwa nemota havana chekutaura so nyaya iko zvino zvinopairi baba vari mumochari havana zvavati vaitwa baba vari mumochari so svika dzinobatsire
kana muchida kuzema basa ibatiwa na baba ava ndinokupai mazuva kana vasina kutsvaga mumwe mubatsiri kumba uku kwavari kugara pamba ipapo mumba manga vachirara kana mukadzi wavo harare baba vanga vakasimba zvamunofungidzira kuti vane maweapons ekushandisa kuna noukama kwanza pane zvavakabata zvese hapana kana mutoro wano vakamboshandisira vaingoenda kuhama chete mumwe nemumwe apa akati penyu apa hapana sina chake changa achiitwa izvo kukasimudzwa vamwe vatiri zvikanzi imimi mutori mudzimai waba but vari sisi wake mutori mudzimai kangani muchivarota zvikanzi ichokwadi but handina zvokuita nekuti handina kana 2 cents yekunogara pane munhu anobatsira zvikanzi toda kuti titenge tapedza nyaya iyi kusvikira baba ava sezvo nyaya yekunze kuisa kumapurisa toenda kumapurisa tonobudisa umboo nezviri kuitika kana vanenge vachiti baba vanga vasingazviite tinonga vatipindemba mababa vapedzerani bamunini avo vanga vakura sei? Well, it's 52 years 52 years yeah. Saka izvozvi mutumbi uri kumochwari havasati vavigwa. Kwanzi ndine chimwe chikamu chekuti musati mavigika chinofanira kuti chigadzirwe mwana uyu vasati vavigwa vakatanga kungochererwa pasi musati magadzira kumwana uyu tinogona kuchikunda tofanira kuchikunda vasati vaitipinda mumochari saka madays ekubvisa munhu mumochari anogona kuwedzera vachizama kubatsira mwana. Okay. Mapurisa vati kudini mushure mekuudzwa nyaya yekuti baba vedu vaurayiwa? No, nyaya enda kumapurisa so far hakuna ati atorwa nemapurisa hakuna ati ashevedzwa but ripoti yekuenda kumapurisa yakaiswa. Zimbabwe munoti kudini kocha pagweru ichi 0713938538 kana 0789600748. Yeah. Papa kwanzi nababa kana muchinoudza vabatsiri musati mauya nemubatsiri muudzei kuti ndo zvakaitika vakambouya vakafa kana musingazvigoni garirai henyu ikoko nokuti inini ndakutodawo kufa nokuti ndikarangarira vanhu vakauya kuzobatsira pana pavakafa neniwo handichakwanisi kurarama zvakanaka ndakuita sekunhu ndakakonzeresa vanhu kufa. Okay, baba Isabel, regatizonzwa kuti vadiwa vateereri manyama vanoti kudini mushure mekumbopinda muchitoro timbotengesa nevasaura vedu veSel1 Electronics. Tinotenda regezani katibve kuti bziramira tani. Gweru yaremera gokwe. Avateereri ambassador tinashe gotora paSolomio kulitani kwa kuSolomio kumwe kuhanzi kudini kwa Morning KB na Bozo Morisai madamu wangu mai anenyasha manyoa mbuya na sekuruva anenyasha manyoa give more add more tafadzwa anenyasha anesu nyamowa. Alright, ne timu rangu randinoshanda naro ndinonzi baba anenyasha nyamowa muchina muhombe pa Westgate. Tinotenda pariseko pa Westgate nasi baba Isabel pa musatika tisatapinda muchitoro mataura nyaya yekugweru ya mukomana muning'ina vanga vachinetserana imba yavakasirwa nevabereki. Ndiani aunza nyaya iyi kuchimuti? Vatete ndingangoti atete anzvadzi yababa munhu wechikuru anzvadzi yababa vachona kuti baba vacho vakatofa vakasiya imba vane hanzvadzi yavo. Hanzvadzi yavo ndiri kuti ndagara matare ndagarazve kusvika matare paakapera ndo pakatsenga nyaya idzi vakuratidza kuti ivo vakuratidza simba izvezvi zvasvika parufu rwachona izvezvi kuti titange kunobata mutumbi izvozvi unototyisa nokuti kuri kunzi hatikwanise kunotanga kuita nezvemutumbi musati mapedza nyaya yemwana uyu ende vari kuti mwana uyu anofanira kutofamba anofanira kutanga kuita zvese zvanga asingaiti then mobva manochengeta baba ava mukakavachengeta musati maita izvozvo ziva kuti mwana uyu upenyu hwese anenge akadaro. Ko vana baba munini zvavatanga kakusimudza mhepo vachiti baba vedu vakaurayiwa pachafamba sei ipa? Ndo patisingazivi mukoma kepe tiramba tichienda nayo charamba tichienda nayo tinzwa kuti yapapi yakuenda kupi zvakuitwa sei nekuti patove nehondo but ivo vabva vati kana muchiti imimi baba venyu vanga vasingaiti zvanhu nechikonzero ichi chichandiriga endai munopinda mumba baba venyu. Mubatsiri ari kuti anokwanisa here kubatsira mwana wekomana uyu kuitira kuti akwanise kutaura nekufamba zvese zvaitadzaka kuita? Ari kuti zvese zvinoita but ndipei nguva musati machengeta mufyu. Nguva yakareba sei? Ndo patisati tichainzwa nasi mukoma kepi mangwana munoende patito pakaipa. Zimbabwe munoti kudini ko icho chiri kubva pagweru 3 vabatsiri vakashaya. Endeni ndine imwe nyaya yetsaona dzaitika dzedze yandisina kukwanisa kutaura yakaita kuti basa ride kumira kufamba nokuti kumakereke kune zvimwe zvinhu zvokunzi kana wakadai so hautenderi kumira mberi kwemwana Mwari
uchiparidza mumatare kana ukamira sezvizvi autendere kumira mberi kwedare raMwari uchiita sei uchiita uringo chinzo ukasviba pane rimwe shoko ranaivana kutaura zvakare rakaitika zvakare rekuti basa raifana kumira iri zvaingoitika. So bamunini vaiziva nokuona vabatsiri vese vaiuya kuzoda kubatsira vaitoona zvese zviri kuitika ndokusakaitira masviko kuti zvese zvamaita kana kuita sei no hai vakasikatovanzi vaitotaura kuti hamuna zvamunondiita ya pakaipa 0713938538 KB na Bosho ndinonzi Love Mokashawo kuwadzana 1 Harare nhasi 27 April ndinokuyeuchidzai mugore ra1993 ave 33 years apfuura takave nechisuwiso chikuru kunyika yeZambia nepasi rese takarasikirwa kane vatambi nemaofficial veZambia national team pavaendaka kumutambo weSenegal vs Zambia vari muchitsuwaka cheGabon ndege yavo ndokudonha toyeuka ana Debbie Mankika vaivemo nevamwe akatombotambiraka munyika muno kare tochema neZambia tichiti iro bundu rinodzimba renyu nderedu nesuwo tinochema netariro kuti vazorore murugare. Ndinonzi Love Mokashawo kuwadzana 1 Harare. Inyaya yetinoziva iketika nguva yakadarika iyo zvinorwadza mukoma KB kwanzi ndingokuti Isando nababa Kumbu Sivanda vari paziko kwanzi kwazi vaikanyemba baba Kumbu paziko paka Harare kuwadzana chiri kuti kudini kwechi muri yeZimbabwe nyaya ndinaye panapa inodai nyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshividzira kuti mukuwadzana inyaya yekuti pane murume akaberekwa mufamily yake vana bhudhizana sisi vakawanda vari mukati mekurema kwavo mukomana akabva atora iye mwanasikana wake ndokumuendesa kumba kwehanzvadzi yake zvikanzi enda kuna tete vako ndokuna baba mukuru zvakare ndokubva anogara musikana wandiri kutaura ane makore ngona 17 years okuberekwa ndobva aenda kwatete aende kwatete achigara kudaro mwanasikana ndiri mukati mekutaura naye nokuti baba vakati mekuti panyaya ndakati ndipei mwana nditaure naye ndiri mukati mekureketa naye mwanasikana anoti iye patikana unogara kwa baba mukuru tete vakatoroorwa une murume mukuru kwavari tete vandiri kutaura navo izvezvi vane 39 years dzokuberekwa murume wavo ane 63 years makore andiri kutaura mukoma KB vanhu vane vana 10 vane vana 10 39 years ne63 vane vana 10 alright havane mhuri bhora vaifamba naro zvadaro one day vachiti vakanyora katsamba ndobva vapa muningira zvikanzi mwana wehanzvadzi yangu imboverenga katsamba muzukuru wangu ndiwo muningira wangu mhuri yepanapa kana ndichinge ndafa inini inosara newe nezvese zvauri kuona panapa ndani ndezvako anoti shona yakava yakadaro ndakazvigamuchira nekuti nditete vangu ende hapana panonopa zvinhu zvimutorwa dzimwe dzenguva nekuti ndiri kugara navo vari kugara vandiutsa ndakakura chingozvinzwa kuti kana vanhu vachikurangura kuti zvinhu zvamuchatirona nenge ndo matarisiro akaita mwana anoti iye vakurarama vairara imba imwe chete mwana uyu angasingende kunorarisa imba inorara vamwe vana kana kurarisa muimba yake airara bedroom imwe chete baba mukuru navatete naye imwaya kana vakuita zvavanoita vaiita mwana uyu achiona vachimuti ko ndiwe zvinge ndakakuudza wani kuti imba inoyi ndeyako mwana ndikwani ndaifuka musoro right anoti iye vatete vakazenge vakusarara pasi wambodzi nhasi rara pambedha usatya hako baba mukuru ava ndevako kusvikira mwe musi vakatopopota zvokuti ndakatosvika pakutobatwa nababa mukuru vakati nemudzimai ndakatova mudzimai kakawandisa ndakatadza kuti ndozvitaura sei asi ndetsvaga nzira yekuzvitaura manext do paakaziva nyaya iyi vakabva vatora shoko iri nokuzisa hama dzedu ndokunotaura kumba kwedu kuti ndo nyaya iri kuitika muri kuzviziva iri kuti mwana wenyu ane pamuviri pa22 months vahama dzitete nababa mukuru pavakaziva kuti mwana ane pamuviri pane 2 months pavakaziva kuti vakunzi vafona kuti ndiri kuuya uzodi kuzotora mwana ndokubva vapa mwana pirizi pamuviri pachibva pabva baba pavakanosvika vakanoona mwana ari kutorwara mwana ari pamuviri mwana chii mwana ndikutaura nyaya yese baba chivatora mwana ndikubva aenda kumapurisa vatete
nababa mukuru vese vari mukati vakatomboenda koti yekutanga. Koti yechi2 izvezvi iri kumangwana uri kupinda mukoti. So mwanasikana nababa vake ndio vari kuchema chiti mhuri yeZimbabwe. Inini pandakaendesa mwana wangu, ndaifunga kuti ndiri kuendesa kuhama yangu, anzvadzi yangu, yekuti kana ari ikoko anogona kutodzidziswa zvakare masvika kuti ini ndakapinda sei mumba, saka newe uchapinda sei mumba, nekuti ndivatete. Kana vatete variwo vari kutora mwana vopa mwana ne17 years murume wavo ane 6 years 7 years zokuberekwa, vopinda mumba uyezve vachiita bonde akatarisa ivo zvakare vomupa murume vachiitwa bonde vakatarisa mumba imomo. Tinodzidzei? Toendesa here vana kuhama dzedu? Taifanira kuti tiite sei? Uyezve kune vamwe vakutoshedzera kuti izvo maregerei mangogara pasi mawirirana, mwana iye ongwende kumurume iye wogara ake. Izvezvi mwanasikana uyu akabva aitiswa pamuviri, aitiswa pamuviri chepo chibva pabviswa, uye kuti mwana tokanganisika upenyu. Ataka kuita mwana neguwa zvisiri pamutemo. Zvandiri kuita inini zvokuti ndakaenda nyaya kumapurisa ndakakanganisa awo muchishanda mese. Hama ipiwe munhu here satete. Ini chokwadi chakanaka pandakaendesa mwana ndaiti ndikuna tete ndiko vanorangwa. Anofanira kuranga vana ndiani kuvadzidzisa nzira yekuroorwa? Ndoko ari kutobva kumba kwa baba vake achienda kukoti. Saizvo zvikoti zvakare mangwana vari kuenda kukoti mangwana. Ari kunzwa sei mushure mekupiwa pirisiro kuti pamuviri panga anapo pabve? Ari kutotaura kuti inini izvozvi handisati ndave nesimba rakanyanyisa. Dzimwe dzingodi kugona ngomuka ndakapera simba. Dzimwe ndine mvura mvura dzinobuda mandiri. Pakanyorerwa tsamba chipiwa katsamba kanga kakanzi ndiwe muning'ina wangu, in case of emergency ndiwo chasara pano. Ichokwadi natete hanzvadzi yababa. Hapana here munhu wakaudza zvanga zviri mutsamba? Ari kuti ipapo ndava ndakaudza ndangoti togara natete panapa ndirogona kutoudzwa kunzi jagi rangu iri kana ndakafarira kupiwa nhengi, uri kuona apa pane zvakati apa, inini mumwe iri mudanga iyi ndeyangu, iyi mbudzi idzi ndedzangu idzi, kana kuri kuti ndafa adzigoverewo vanhu ndedzani ndedzangu. Aingoti ndo zvazviri. Aifunga tete vari kutamba. Zvinorwadza baba Isabel. Zvinorwadza baba Isabel. Saka baba nyakubereka, baba vemwanasikana ndiwo vaunza nyaya yaku National FM. Ndiwo vaunza nyaya yaku National FM kuti ndakakanganisira kuendesa mwana kuna tete. Zvakaitwa na tete ndizvo here? Ende vamwewo kama uri kushedzera kuti bvisai nyaya yaku mapurisa kukoti mutaurirane. Ndizvo here? Zvakaoma. Hanzvadzi komana nehanzvadzi sikana, Budi naSisi. Budewo. Amai vamwe chete, baba vamwe chete. Harare, icho mahwani tete avo vanoda kusungiswa chokwadi. Havana kuita mushe baba wemwanasikana uyo, vakagona kuenda kupolisi. Hazviko izvo Kanyemba. Ndibutsiro kavaterere vechimuti vanosanganisira Hita Nyakaringa, Nicholas Charamba, Rufaro Kamanura, Cosmas Chaora, Abios Mukusa, Chiwara, Ali Magombo, Tishaona Jerry, Onisimo Mutimba, Nolani Mutambira, Henry Makwati, Yolanda Mutambira, Fidios and Eric Chigwedeza, Discuss Chigwedeza. Paita Munango Fantedu. Hello, pa National FM. Hello, Mamukase. Tamuka Mamukase. Ndimai Jacob Kadzomba. Icho. Muri kupi nasi? Mazwano mamtiri kubatika. Manga muri kupi ko nasi mai Jacob? Nasi ndiri kumarondera. Kuri se kumarondera? Aiwa, masaisai ari kubata zvakanaka. Aiwa, tinotenda ve Transmedia nebasa rakanaka. Aiwa, tinotenda. Sabhuku ava neutsinye 13 years wataona mukadzi shuwa mukadzi waSabhuku njenga asara achipinda mukati. Ko mukadzi waSabhuku anopindira mukati panyaya dzei? Aizviziva akaenda kunotorera chimwana, aizviziva. Kuti vaizviziva here? Vaizivana nemurume wake. Musadaro mai Jacob. Aiwa, vaizviziva. Kwanga kuri sei kwaMtutu? KwaMtutu kwainakidza mai Jacob. Tikutonzwa mukoma bhosho vakutokunuma. Anga singade kudzoka kuno, ndakatota zvokumumanikidza. Ndakatozviona kutoti anga asana ndakutoda kutosapota Highlander. Anga kutofanaya. Anga
kutofada yariko itai mudzokere futi. Aiwa tiri kudzokera manje ingomutsai vaviri vatatu. Ndakutanga kumutsa mai vangu vanonzi maita kubva kumaundarweni kutenda ubesuko ndomutsa mhuri yese yekwachibira yekwamukambi yekwakadzomba ndozopedzisira nekumutsa hanzvadzi yangu inonzi Owen Chibira da kumuti mumuti katatu ari pa3 sisters paconcession apo. Mati vanonzani? Owen Chibira pa3 sisters. Owen Chibira. Po, rikiti, vu. Mai Jacob, hanzi nasi ndiri kumarondera. Kana vari kuwana rinogara kupi kana siya? Kunonzi kupi kuna na Southly Park andina. Southly Park. Nenyaya yekuti vanobva kuSouth Africa kuSouthly Park vatanga kupinda ka. Ndichibva pane nyaya iyoyi. Yakaite takutoenda paSouthly Park. Mune chekusouthly Park. Ndoda ichipapa ndo chandiri nacho. Rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini kubudikidza kane ichi chekuhurungwe karoita sabhuku. Paita munango pantedu baba Isabel. Hello National FM. Alo, mkoma Kanyemba na mkoma boss. Mamuka seiko baba. Mamuka sei. Tiri kutaura nani ari kupi? Na Patrick Chipanda kusendinari. Mukoma pati kwa kuti zi kuti JJJ kwai kudiko. Pachi muti panorwadza bapindi chizokudaro. Makawanda sorry. Aiwa panorwadza tiripo nguva dzose asi kuti upinde unongoti wangochanzawo saizvozvo. Ndizvo kuri seku centenary nhasi. Centenary kwakanaka chaizvo. Tibatsirei tinzwe. Nyaya dzevanhu vanobata vana vadiki chibharo indoona kunge dzisiri kunyatsobatwa zvakanaka pamutemo iyi. Mutemo unofanira kusimba zvakanyanya kubata vanhu vavo zvokuti vamwe vatye kuita nyaya idzodzo idzi. Dziri kuramba dzichidzokororeka nokuti 1 dzimwe dzacho dzinovanzurudzwa hadzibudi pachena ende 2 vamwe vacho vakaenda pamutemo vanongoita zvokupuruzirwa havasi kunyatsobatwa chaizvo chaizvo. Sei muri kudaro? Unotoona imwe mitongo inopiwa dzimwe nguva munhu anotopiwa community service nokuti atorana nemwana mudiki. Okay. Saka izvozvo zvinoita kuti vamwe vafunge kuti vane mukana wokuzopukunyuka. Imi maifunga kuti kana munhu mukuru akabata mwana mudiki chibharo anofanira kupiwa mutongo wakaita sei? Inini kufunga kwangu makore acho haafaniri, kana ari mwana mudiki chete makore haafaniri kuinda pasi pe35. Ai! Hey. Uyo wokutora woimbwa uyo anongozvirerusawo uyo shuwa kuzvifananidza nembwa zvinobuda here. Ndosaka tichinzi tiri imbwa kati madzimai. Aiwa zvimwe zvacho hazvizodiwo. Haafaniri kuzvirerusa kusvika pakadaro. Taurai zvenyu. Ingomutsai vaviri vatatu mukoma Patrick. Regai ndimutse mhuri yangu, vadzimai vangu vari pano nemuroora wangu nemwanakomana wangu. Ndozodawo vana vangu vese. Ndoda kumutsawo Alex Gweja Daunga Mapfumo naStanford Madzorera. Ndozodawo mhuri yokwafambisa nevagari vese vepano paTabhari. Aita basa. Tinotenda muve nezuva rinotapira kucentenary ikoko. Paita munango pantedwe. Hello paNational FM. Kanyambara bozo. Zviri seko wakuru wangu. Ndikudikwa ndikone Makenzi panotoni. Ndiani watiri kutaura naye? Ndikone Makenzi panotoni. Makenzi. Yes aya. Zviri seko mukoma Makenzi audo. Zviri kufamba vari seiko KB. Ndozve kuti mukoma Makenzi. Aiwa hapo ndikosauthri park hapo icho. Ehe. Wese handani gadhuyo headmaster wese nasise avo. Wese vanovana kupinda mukati ngavapinde mukati wavo. Vanofanira kusungwa. Ngavasungwe mutemo ngaushande. Ichokwadi mukoma Makenzi. Ichokwadi ndoda kumutsa mukoma wangu vari painyanga apo pakunganirwe vanonzi Paul Makenzi. Ehe. Namai wangu varipo painyanga ipapo paruwangu apo vanonzi Mai Makenzi. Nababa wangu namukoma wangu vanonzi Clement Makenzi ipapo vakandibata chimuti. Right.
ndio chete pori chitipu mukava vakenzi kunotoni kana 0789 600748 paita munango pantedwe. Okay, paita munango mabesa beo. Hello National FM. Moroi! Kwaziwai kwa Chitamo. Imwa Makenosa. Murisei. Ndiripo kana kuita kwantu. Zvainzwika here kutanga tiri kobulawayo. Kunzwira kuti ndikiliye kai. Amai. Vanhu vakanduwirwa. Vanhu vakanduwirwa munongonzwa. Nei futi. Nekunakiswa. Amainosa. Aiwa takanakiswa aiwa zvaikomborera. Chimuti chinobatwa kontutu mainosa. Asavasike kwadhangwezi. Aiwa munonyepa imi. Kwadhangwezi vamwe vakapitidzwa kuti mafoni, vamwe ane maredhiyo, vamwe vari pamadanga resura, munhu wese ari pachimuti. Hillside Howard netimu. Amaiwe. Aiwa chimuti chiri kubatwa pasi rese. Kozokuona ana Timothy Mpoperi, Thomas Mantenda paSouth Africa kuzoti kuDubai. Vanhu vari kubata chimuti. Aiwa tinotenda vateereri nokusimbisa chimuti. Aiwa tinotenda nekutsigira. Rambai kuita basa rakanaka rinotipadza, tiri kupara. Tinotenda. Moda kutibatsira pane chipi chatsudzurwa idzi? Ndida kubatsira cheita chekuti varume takazenge tawirana kuti tiikwa kuti pane anenge arepa. Mutemo wakazoti mutemo nyaya dzinoenda kumakotsi ndiwo kavanotonga. Aiwa katanga takachidaro zvezvakabhorewa kuti kana wabata ziko tobvisa ziko tokanda mukapu. Kana warepa odembura wosara usina. Kuti zvikuenderera kai. Mutemo hausati wadaro mainosa, hausati wagadzirwa kudaro. Uchadaro patingopedza iyoyo view number 3 handimoona kuti takaifambira zvaita. Iyo ndo wasara chete kuparamende. Kwazvimwe zvese zvanaka kwangosara iwe ucheta abane ziso tobvisa ziso, abane tsoka tobvisa tsoka, tichingofambira nyaya dzacho. Aiwa tagumbuka vedu vekosoti avawo ticha nevanhu vavo vaizivana ese nekuzivana kwavo ngavaende mukati. Kuna gadhi wepachikoro mistress waiziva nyaya headmaster vese endai ikoko. Zvinorwadza. Aiwa zvinorwadza. Unongoti nemwana wangu ari kuchikoro apa vanhu vacho havasi kunochengetedza vanhu. Apo manetsera anenge achiita fizi kuibatanidza. Kuibatanidza kwacho munhu achiita so vana vari kuregererwa hanzenda kwati vana tete mazuva ano rega izvinhu zvasiyana nevekare namadikwazi. Ndizvozvo. Ungatanzi uyani yokuti kwatete teitindiyeza yekunda kwatete vanhu baba kati tikuzvaziva tikufara zvedu tiketi tiri kukudzira vanhu. Aiwa makorokotoi. Aiwa makorokoto mutanzwise chiti makorokotoi. Makorokoto imi hamuna kuenda mangu muchitotyaka kuenda Baba Field Stadium nezuro. Aiwa ndinamboona ndakasiyiwa nebhazi ndakanonoka. Aiwa asi tiri kufara vedu next tour ari kurova zvidu. Aiwa tinotenda Makenosa. Takafara kuona umelebhotere vakakazara mugiraundi vari free. Aiwa vanhu vada kupiwa sando akumani. Handiti. Aiwa akukepsi tiri kufara mutimboreterera teereri vese vakateerera pachimuti. Hanzi Sando kudai neuwandu hwenyu. Tinotenda hanzi hello Mainosa ndinonzi Howard kobulawayo la Hillside le. Howard. Tinotenda tinodzoka zvakare kamangwana. Don't forget kuti tinacho kachokobulawayo chemwana akarova kachikomba chamai. Tigumane kamangwana. Choose the madness musare bwino. Tenda Zimbabwe maita basa. Papa Isabel ndiri kuona pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri wekugwero vachadaka kuzowana nhamba idzi. Munobatika sei kuitira kuti mubatsirane navo? Ichokwadi muri yeZimbabwe namba inoti 0771 545 025 0771 545
025 likandikoti mkoma kepi wamukaseko idi the muzimba kumbete chadogoda mimba yebere bosi chera chimuti wakabata wamukaseko Clayton Zulu mukoma no pama mpisa Solani Mutungamire pamwe na Clayton Zulu Thomas Mateta Timothy Mpope all the way from UK DJ Tsano pia John Mgodori pamwe na Lisa Chatongoza aripo pa morning side pa morning side kunzimbo yebulawayo wamukaseko Kimberly Kudzaika Ndovora chimuti akabata pamwe na shedzera kuti reason mate chimuti akabata Fred Made kufamba pa Gweru Clement achiringana chimuti akabata jongwe chimuti akababa ndi baba Ethena kwanzi chimuti akabata aliseti kwenda nacho chadogota kwanzi ndicharamba ndakachibata kusika rini narini ndisikakangani ndiyo Joramu nefenyuro mafukidzi ari pambera pa tiri musango wanje dzababa Nyasha pamwe ne team spirit vakabada chimuti vanoda kuti bata panhamba idzi muri Zimbabwe musadzibipa ndapota musabipa sa agogo every day is a Friday po rikiti vu